Zimbikhathile. Ngithathela ama-chance. Hayi into yakhe vele akayidingi yaziyo. Lapho ingena khona awumtholi. No? Ndephi? Ndephi? Ndatomboshutashutha handiwo uruda kundivhundutsira. Handitiwo uruda kundivhundutsira naye. Indawo manje uchindivhundutsira. Handina mari shamwari. Dai ndine mari so ndatotenga. Handina kana sim card racho. Dai ndine sim card. Handina mari wangu. Let's go. Rapaz. This is Beitbrige border post, guys. Look at how nice it is. Lights everywhere. How do you like it, guys? Look at how nice it is. Miriam, what do you say, Zajan? What do you want to say, guys? Border. When I border post. Yes. Yeah? No, I'm taking a picture. I'm taking a video here. Kana mukatarisa uko ndiko anopinda nako mabhazi kanibona takamira kupa ayo matoilet, guys. Matoilet muchipinda muchidarika muchienda uko mungoona pakanzi welcome to Zimbabwe, munonodhindisa mobuda panodhindiswa mouya mobuda mouya kunoku, and then kunoku kunobiswa zvinhu zviita sezvichekwa chichi. After this topinda mubhazi takurova pasi. Saka ndio border post yacho, guys. It's me and my family tiri kubva zvedu kuSouth Africa. We are traveling, guys. Don't forget to like our video and subscribe. Please don't jump AIDS.
please don't jump AIDS guys. Nekuti ndikuratidze kuti muone kuti Beitbrige border post yakamira sei. Kuno kuti Zimbabwean side kuno. This is Zimbabwean side. This is Zimbabwean side. Zimbabwean side guys. Tarisai muone kuti yakanaka sei. How nice it is and clean. Kana ukanyatsotarisa inenge yakatonaka kudarika South Africa. It is well organized and clean. Yakanaka zvisingaiti. Ese mabhazi panana city bus, panana Mzansi, vana Revival, vana Isabel, Chichi, but everything is smooth. Vari kudhindisa zvakanyatsonaka, no problems so far. You can visit this place guys, it's a nice place, no problems. See how nice it is. Yeah, manje takudzokera mubhazi manje. Muri kuona tiri kufamba naMzansi. Okay, bela akaendawa sami. Akaendawa mtoto. Sihamba noMzansi. Yeah.